Pane mahandover takeover akungoitika panguva inoi. Aiwa kuvakomana aiwa vemilitary uko zviri kuvhundutsa vanhu. Vatoona kuti yesterday zvekare toona kuti aiwa pana Anselm Musanyatwe toona kuti aiwa pane another handover takeover aiwa yavakapresida on panapa yavakawitnessa. Sanapinda mashoko vanhu vaikungotarisa zvavo vachishamisa kuti aiwa zvinhu zviri kunyatsa kuitika izvi panguva ino iri kuonekwa kunzi iri critical. Patiri kuona kuti aiwa maallies aiwa kune maallies mamwe ari kufaiwa mamwe achipromotewa panguva ino yatoona kuti nguva yesuccession yakusvika. Sanapinda mashoko amudanyirwa panapa rodwa subscribe like on the bell kuti ino ZBC News Online udanyirwa achiti Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselm Musanyatwe is the chief witnessing officer at the Kumalo Barracks HQ1 Infantry Brigade handover takeover ceremony, where Brigadier General Kefas Gurira is taking over from outgoing Commander Brigadier General George Chicha. Mashoko anobuda chinyogwa nemapictures amuri kuona awo zvinzi aiwa kune mahandover takeover ari kuitika. Takaona kuna another baraki zvekare toona kuti aiwa they also witnessed aiwa that handover takeover zvekare. Vanhu vari kushaya kuti aiwa zviri kuitika izvi mahandover takeover aiwa achiri omene here kana kuti aiwa pane kumobilizwa kana kuuya vachigripa onto power kuri kuitika panguva ino. Zvinhu zviri kuitika tichiona aiwa hapana kana maweeks akati kuti vanhu vachiona mamilitary tanks aiwa achitenderera aiwa muthe CBD yenyika kana kuti guta guru renyika. Vanhu zvavakashamisika kunyange nemareasons mamwe akataurwa ari loyal aiwa kuna VP Chwenga ari kutsakatika. Zviitiko zviri kuitika munyika ino tiona kuti 2028 people they expecting kuona airpower transition aiwa ichibva from mutungamiri wenyika panguva ino ichienda kuna General Constantino Chiwenga. Ingotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nyakume section yedu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, chinotonda bell icon.